Zviri Mudzimba. Saka imemwana watema nevarungu maona zvakakodzera kuti munyika meso mune vanhu vamaprofessionals inini ndinoita marriage counselor wenyu manje. Mimbai, this is a wrong move. Why did you choose him? Yeah, why did you choose me? Because Diego unonzwisisa. Not Babatanya. It's a bad idea. Very bad idea. Tera mrumo wako. Honey point. Babatanya, I know you want a piece of him too. Do anything to make him understand. If you put it that way, anything to make you understand. Okay, so tell me, what's the problem? Hey. Makuita wangu atuedzani manje. Ndinenzeve tu hongu but munhu ngataure one munhu at a time. Chi zvikuitika. All right. Saka iwewe, tumbotara for example, iwewe. Unoona zvichiiterewo kuti mukadzi wako aite best wechirume. Hey. Saka mimi ndimudze chimwe dzechikadzi manje. Wanenge usina kuroorwa. Chimwe dzechirume. Zvine basa rekuti vakaroorwa. Iwe wakaroorwa. Asaka. Saka unoona zvichiita izvo. Zvinoramba nii. It's good you are communicating. Kunzwanana kwakanaka. Keep on communicating. Babatanya, are you telling me that you're siding with them? And this story said them. But then I seen I'm hungry. I'm going to eat. Same style. Indati iwe wakaroorwa. Anditi unobuda mumba uchiti kuita kuti. Kunoona bestie wangu, can't my best friend? Eh. Nasada kuonekwa mumba. Mangwana kuonekwa muhotel. Eh? Wote une basa rekunoona best friend yako. Ni basa rei. Come on, tell us my gardens. We're going to chill out. Go, my garden. Chimwa to me. Mom, children, I'm chilling kids. Chill with Yes. me. You chill with me. When was the last time you chill with me? Go garden. We don't chill on the best. And you're always busy, Renai. In fact, this days you had to give me time. You could try to make a living, baby. You see? So keep on trying, and let me go and chill out with my best friend. It's okay. Just continue keeping trying. Wada kudzokera kwarusape manje. Sorry. Kwatandu. Mimbai. Yeah, nyatsonitarisisa. Mimbai, tasa kwandiri mutara newe. Ukada kuita izvi zvese izvi zvauda kuita izvi zvana best izvi wechirume. Unokwira bhazi. Wakwira bhazi. Unokrosa mucheke, woyambuka mucheke uyo. Wosvika kwatandi. Ndiko unodzokera ikoko. Chakuma. Zvakutaura izvi kaizvi. Ndo zvandoda kuona manje. Zvinzwa. Bamwanaka. Izvo zvinoda kuona manje. I'm glad no one killed each other. Anyways, you know what I think? I think Vimbaika, you are a married woman. I know what you are a married woman. Saka ka life kwangu mbonaka kunzoko neshamwa dzako. Shamwa dzako dzofana ku respect. Murume wako uyarapo. Murume wako sezo zokuti anokufonera anytime ngazvimiri. Ngavazive nguva yekufona. Ende ngavatange va respect your husband. He's your husband for Christ's sake. Andika ka life kako kakapfura waroorwa wangu. Unozova every day ndoda kuenda out na John. Unonzwa sei iwe wakakuti zvoni ndikuenda out na Susan Nasi. Mangwana ndikuenda out na Chipo. Sikura mangwana ndikuenda out na Mary. Unonzwa sei? Tell him, buddy. Ndio tapu. Look at your wife. Yeah, wada kuonererwa man. She's hot. And you are not. And what I'm trying to say is good, Zoni. Mukadzi wako wepaanobuda every day. Uningosipo. Pese paanofamba achiita marounds akayo uningosipo. Do you know how many men she meets in a day? Vanhu vangana unomtarisa vanomuapproach. But you know what she does? No. She chooses an idiot like you every day. An idiot who have insecurities. A man who do neji. But you have to trust your wife, my guy. But I'm going to Tell him, Yeah, I tell him. Anyways, affair jebo. You trust your wife. She's everything to
to you. You have to trust your pano Buddha and respect it that much. It's your life. I'm not gonna control you. Just make sure your actions respect me. And you, my God, you are hot. That's a guru, man. Yeah, I know. It was a bad idea. I'm going to cancel. Hey, the wind. Keep out of your minds. It's weird. Well, I'm sick. That's nasty. Nasty from all the years that I've known him. Nasty to patara zenzo. Bye. I'm sorry for being jealous. You don't have to be apologizing, baby. You don't know what is so random. So raw. I'm really sorry. Sorry, Jean. Bye. I will not control you. As long as you can be one chit, you could want to respect it. My actions are. Okay. I love you. I love you more. Come here. Yes, babe. Good morning. Morning. Come. Yeah. Nambo barabara mkadini msanenda ubasa. Nasema ndio basa wewe. Kwa naga. I'm going to take you out. My trips. Look at Rashi 25. Kumareno. Mimi married zangu baboy. Oh, my boy. There's no guess. Great. Ndio pia mkadini. Ndio guess kan. Hey, unungoda zokugeza. So aruna to do sometimes is. Do geza that to shanga. You can. Babe. Bimbizo. Babe. I'm here. Yes, babe. I'm so best. I miss my wife. Are you just here? Well, babe, Yes. I just remember something very important to us. Wakati wewe, Timothy is someone important in your life. Yes. So now you forgot, you should go and meet him. No. I'm not going without my husband. He'd be friends with you, Trigger. You should be friends with you, Trigger. And your husband is saying, Handy. Are you sure? Yes, I'm sure. Like you really sure? Yeah, a little bit, but you just have to understand. Baby, you just have to understand one thing. What? You know, someone will move so. Sometimes it's not chill or catch you. Munomurumoga ranizamukana. Kamuruma kadzaenda. Ayaganyati. Ndoro chimara neramukana. But thank you so much. Okay. There's no way I'm going to see you no more. So at 20. Yeah, we'll just get ready. But tell him so that we are going out. Okay. Aksara. Of course, Aksara. Let me dress it.
Oh, you are my king, not my servant. Say what? Uri kutsvairire kanditsvaira unonzwa vanhu vachitesa anobva kunguva ndakakudyisa kandipe nditsvaire batani. Nona baby. Ndikubatsira. Ndikubatsira ndokuda. As long as this is making my wife happy, siyavataura zvavanoda kudyiswa kana kusadyiswa. Chise ndipedzesa. Metai. Iwe enda unoita zvimwe zvinhu koka tigara tatopedza nenguva. Tobva tomhanya masports acho. Why are you doing this, my batani? This is how it's supposed to be. Fine. Tinorwa, tinonetsana, tinorovana, meno zvatinoitana. But at the end of the day, we don't know unge richipfumbira wakaita. I'm speechless. Usataura, ndinosuka maplace. Haasi kuzvisuka maplace wa. Ndoso. Uchenge mutsvairo wakanaka. Izvi zvinokwadza musana. Batani. Since you are feeling very romantic today. And hopeful. Koka ngote basa rese inindo pandangoenda unotengesa masiti. Okay. Alright. Unopenga, I'm going nowhere. Can you hydrate the grass, bro? Chichara uchibva kundotsvaka chibva. Aziva maita. Yes. Since you wakutengesa zvimangwanda ndika. Koka ndipa mari yangu yese ndekutengera masini ako usati wakwenda basa yese ndekutengera machicken ina meno zvese zvekudya zvese nemachokoreti. Koka ndipa mari yacho. Mina ndikuti. Ini mari handina. Asi unogona kuwana unogona kutora kushinhu chako chese chaunotengesa. Sure. Anozva zvinhu zvangu zvese zvandikutenga ndo zvaita kuti ukure. Saka ukuti chiwe mume. Ndikuti ndo. Ndikuti. Ndinozoti kana mwana ari mudiki anenge achida milk. Kana mukura anenge akuda chii? Unenge wakuda chii baba? Unenge wakuda chii? Zvese? Handendo. Sure. Kuma please. Ungatipedza utsvaira mani. Ngatipedza utsvaira. Tadzoka chipedzesa. Masikati here zuva rabuda nyika kudai so vanhu vese wabva kuti pamba pashuva panogara vanhu asi apa tsvaira. Rabuda kudhara. Plus vanenge vachitoona kuti tatombotanga. Bari vanhu vana basa ndi. My baby. Yasandiudza kuti chii chakanyetsechi? Chii chakaitika kupi? Between you and the boys. Inyaya yevarume iwe mbai. Sometimes ngosiyana naye inozvigadzisa ega. And they say they do thega. It's okay. Don't worry. Don't worry. Ndine munhu anondiudza. It's okay. Handinzwa kana ndichivhura gedho. Kune hunhu hwekugarira badza. Uri kude? Izvo zvinoitwa mukadzi wako ndanga mukadzi wako pani. Wimbai! Ukudiwa kuno. Ndiri kunobatanya. Ena muno. Ndoita kweso. Ndakasimbira mahare. Uri nyope wangu. Bye-bye. Yep. Jose. Adigo rasta. Abo. Inzare. Unogara mune nzara every day again. I love food.
Kopa Batang. Kopa pe maketa basaka. You really helped me a lot, Kapai. Ndandashaya ndeta senozia. Zvoutaura izvezvo ndine nzara mune chikafu here mbo? Batang, komba kuretera kunameta. You're a lucky guy, ka. And she's a lucky lady too. Man, alright, thank you. Ndine nzara, sure ndine nzara. Ombe. Muromo wangu atoita waido. Batang. Asi, just tell me this one thing. Shall between the boys? Huh? Batanya! Batanya! I just asked you a question. Yeah, and you know what happened? What happened was that ndasvika panapa ndakaudza gadzi kuti ndine nzara. Gadzi rochiramira pamba. Don't defend nzara. Nzara you're but after 7 days unofa nenzara. I'm hungry. Please, I'm hungry. We buy hunger. Big roach chikafu ndapota. Wait a minute. Thank you. Thank you.